Ini ndiri mukadzi ane vana 3 vakomana, 1 ne2 matwins. So murume wangu ndakasangana naye 2009 ndokudanana hedu. Aive nemukadzi wake vasina mwana. Akanga apiwa mukadzi pachipostora ari mwana mudiki. Iye aiti ndoda kuwana hangu asiri wekutsvagirwa. Zvadaro ndakabva ndaita mwana mukomana first born yake. Mukadzi uya ndokuzoitawo mwana musikana. Ini ndokuzoitawo matwins. Iye akazoitawo vana 3 mukadzi uya. Vabereki vemurume kwasara amai chete. But kurarama kwandaita mumereji iyi inorwadza. Ini ndiri munhu anozvishandira. Ndakabva ndatenga stand yangu ndokuvaka ndokwandinogara hangu. Iye nemukadzi vanoloja. Mudziyo yese yemumba kuvaka kwese kwandakaita haana kana sendi raakandipa. Zvino dambudziko riripo nderekuti chero nefees chaiyo haadi kubhadhara. Anogona kukupa akuda hake, anenge achingoti handina mari. Zvino last week zvikoro zvisati zvavhurwa ndakamukweretesa mari yangu. Akubva aenda kwakuzouya after zvikoro zvavhurwa. Kwakuti mari iyi akabva angondipa $50 yandakamupa chete. Ndokumubvunza kuti ko mari yevana yechikoro nemabooks, uniforms, fees nechikafu. Akati handina. Kutaura chokwadi ini ndaneta neupenyu hwake. Akauya nezuro ndikamuti wajaira upenyu hwehwakumukwaku. Unoda kuchengeterwa vana nani. Haana kana kubvisa sendi kumba kwedu. Kugara kwandakaita makore ese aya kuona kuti pamwe zvingaite change. But hapana kwandiri kuenda netype iyi. Zvese ndini. Iye kutozouya nehama dzake achiti pamba pangu semunhu aidawo imba. Handina hangu kumboudza hama dzake kuti imba ndeyangu, asi mai vake vanozviziva. Ndakabva ndamuti chimbonogara nemukadzi wako ikoko. Akabva atakura hembe ndokusiya dzimwe hembe kumba kwangu. Ndingatiwo here ndakatadza? Pane zvimwe zvokuti ndiri mumereji. For me I can handle upenyu ndega. Mumwoyo mangu handidi zvisina basa. Ndafunga kuzvigarira hangu nevana vangu. Ndingati ndakatadza here vedu wee? Hanzi namama vangu murume haarambirwe urombo. Asi ndaomerwa ini vedu wee.